Saka vakuru coupon renyu rirengwerewere rine chekuita nezve mugaiwa riri kuprintwa kupi uye rakaita sei coupon racho? Ai, mbvunzo wakanakisa. Mbvunzo une munhu ane chekuita nenyika yake nevanhu veZimbabwe. Tiri kutaura kuti vanhu zvara yanga yada kubuya asi unoziva musangano unerudo, musangano unochengetedza, musangano wakanakisa, musangano waJehovha. Taona kuti aiwa vanhu vanga vafinish zvara. Tiripo. Amabaru unovaona ari kukura achingokura achienda mudenga kureva kuti manje manje zhizha ratouya asi risati ravuya tikataiwazve tine musangano wavanhu tinoda kuchengetedza vanhu nokudya handiti kati takupa maautenative maviri kuna vava vanoafodha kutenga tikati hai ngazviite 70 handiti minda mushop wondotenga tichienda mumadistrict handiti pasina rusarura pasina chii ungava uri kuku ungava uri kuku hazvinei kuti batiro wabva nderipi handiti tiri mutungamiri wenyika tinopengura vavanhu vezimbabwe makuponi taona kuti kune vanotambudzika kune vaya vatingati vari marginalized tingati vanhu vasina cheuviri ndovatati haizvi ngavaone chokudya vazviriire kuri kunzi ini seni pamwe ndowanika pane vanhu vava vanoita sevanotambura kana vamuri kuti vari kushaya cheuviri kuri kunzi ndarida kuponi iri ndoriwana kupi hai hazvina kuipazvi tichaita kuti vamiriri venharaunda vamogara mungadaro vari makansira mp kungeinda wosvika paya wozvikwanira woona hako kurya mabarwe ufungaiwa tingadii zvino manje kana madaro criteria kana kuti atingati kusarudza kwachona kuchaitwa neivavava vatichaenda kwavari vachasarudza sei kuti vazive kuti uyu anotambura zvakakodzerwa kuti apiwe kuponi munhu anotambura anoonekwa ndoona kuti aiuya ari hu zvakafanira nechipona autamburiwe mbvunzo yako iyi ndeye munhu akamutsamutsa iwo unotenga handi une basa izvi tine machembere tine madhara handiti tana mai kumusha tine chembere vatisiri kurya vanhu asi kune vaya vatakadzinga vaya vatakati aiwa vaya vapuwi mahara vaya vanotenga nokuti vakazvidzingisa harina kudzinga nokuda handiti kana vaya vasina chovira ya vanozvitengera voga nemari dzavo dzinobva mubudu zvino pane ishu iripo yakamboitika sepamakaburitsa rice paipai takazoonekwa rimwe raisi richionekwa rine vanhu mudzimba vamwe vakanzi vabatwa ine mabhero eraisi vamwe vakanzi vari kutengesa pamatakishop avo paupfa papa muchaita sei kuti ungava upfu kana kuti makuponi aya hazvisaita mufambisiro iwoyo upfu wakasiyana nomupunga mupunga une maitibho avo mupunga upfu vakada kuuba vakaviga unoora ungaupfu unoudi handiti mupunga pamwe vaida kuchengetera krisimasi hanisi kuti vakaba ndiri kutaura kuti kana kuri kuigwai vakaba ndosaka tine maanticorruption anofanira kutaubwa handiti mukaona kwamogara ikweyo zvashayikwa moenda kuanticorruption vondomhanya manya navo votamba navo munhu imomo handiti anticorruption haitambi inoruma ina mazina anoruma uye wabahwa unodemba vakafa unoyaura zvino manje paupfu hwenyuyu pane vakaita seni vasingadyi mugaiwa inofuta ndidye palenta ndofarira roller meal saka upfu hwenyuyu muchavange muchiita kusarura here kuti kune wepalenta kune roller meal kana kuti mune one brand ramuchangopa munhu wese hai tongoti zvakafanana namazupuko patakaunza hatina kutaurira kuti asingadi bhazi ndiani asingadi anoda kukwira bhasikoro ndiani takati hai yeyo transport iwo unenge wakaguta ukaona uzanhu woda kuti kwai inini ndandiriye zvina magufe ndoriya zvina magufe haakuguta yaanyatsokubata chaizvo unouya kuti aiwa ndipei hazvinei mubvunzo wangu wekupedzisira wanga wakuti ko zvino zvamuri kukwidza upfu hwachona muchingokwidza mutengo weupfu hwacho hatisi zvichazosvika pakuti tese vachona pamwe kusanganisira nemi pamwe tichange totodawo makuponi acho haibodo makuponi ini hangu handiwadi zvandabva kwandiri ndingada ndiri kuvapa here iwo ndoungada asi zveiwo unoona kuti iwo ungafane zvara here wakamirira makuponi atiri kupa vadhara atiri kupa maveterans atiri kupa maretirees edu vatinavo handiti kanji maretirees ndodzokorora handirevo vakadzingwa kati vakamiswa mimisangano aiwa ndoreva maretirees nokukura madhara edu aiwa ndingapi aiwa inani makuponi hai tizegwe nawo ekupa vanhu kuti tinoti vamiririri ndo vanodi vachindopa vanhu right I think panapa ndopaperera chirongwa chedu chepress conference yemugaiwa asi ndingangoita mubvunzo one wekupedzisira pedzisira pamuri kuti retired apa munoreva maretired general here kana kuti maretirees ose kana
Haish, toreva retired, divorce vakaritaya nekuda kwenguva kuti vavadhara kuritaya. Hatirei vakaritaya nekupaka dzinguva musangano kana kumiswa mimisangano aiwa toreva retired chero. Kana vaya vanogona kunge vasina namai vakainda. Handiti totaiwa mai vakainda zvino vachatenga ufu ndiani hatinova pakuponisa. Kuti uyai kuno tikupe ufu hatizovabikiri edu. Vanhu vatsvaga vanovabikira nekuti vane vangawoiti kushaya kuti kwai aibo